Kaberekwa tinoziva kuti Mwari wakazviratidza kuna Abraham, akataura pane imwe nguva akati kuna Abraham, ndini El Shaddai. Akazviratidza zvekare kuna Mozisi, akati ndini Jehovha. Zvaiva nechekuita nezvaiveri Mozisi panguva iyoyo nevanhu Israel vakanga vari munhapwa. Saka makore anenge 800 Jesu iye asati aberekwa panyika, Mwari wakazvifunhurira kuna Isaiah. Isaiah musimba rekuona kwake wakapinzwa munguva yekuberekwa kwashe, akasazviona zviri mberi 800 years yazotevera, asi wakazviona zviri munguva yaaiveri. Haatauri pano achiti tichapiwa, anoti tarirai, tazvarirwa mwana, kwatiri tapiwa mwanakomana. Amen. Saka unounza zviri iye waakaoneswa kuti unouya panyika. Mukaramba muchiverenga mberi, Isaiah unoti kurohwa kunotivigira rugare kwakaiswa, kwete kuti kuchaiswa, asi kwakaiswa pamusoro wake. Anotaura achiti ushe huchava papfudzi rake. Unotaurazve achiti nemavanga ake takapodzwa. Saka tinooneswa nekuunzwa munguva iri yedu. I think pane rimwe zuva takataura pamusoro pekuti mashure menguva yakareba Israel vaendeswa munyika yechipikirwa naJoshua. Davhidi unoti kunyange kwapera nguva yakareba Israel vaendeswa munyika yechipikirwa, zvaisimbisa kuti vapinzwa muzororo ravakavimbiswa. Zvinonzi mashure menguva yakareba kudai, Mwari unounza rimwe zuva rinonzi nhasi, risiri mangwana, risiri zuro, risiri gore rinouya, asi zuva rinonzi nhasi. Saka tinounzwa muzuva ireri rinonzi nhasi. Sekera pano zvichinzi tarirai tapiwa mwanakomana, kwete kuti tichamupuwa. Amen. Kana kuti takatomupiwa, asi tapiwa mwanakomana. Tinounzwa muzuva redu nemunguva yedu. Tinounzwa mune ichocho chakatarisana neupenyu hwedu pazuva ranhasi. Tiri kuunzwa munguva yatiri kurarama nhasi. Tiri kuunzwa mune chiri chokwadi chezvatiri panguva ino. Hatitsambiri zvino pane zvataiveri kare, hatitsambirizve pane zvatingati tichazova, asi tiri kuunzwa muzuva iri rinonzi nhasi, riri kunzi pano tarirai tapiwa mwanakomana. Amen. Now, saka taunzwa muzuva ireri riri nhasi, zvochibata nemweya yedu neupenyu hwedu. Takatarisana nechokwadi chiri nhasi, zviri mwoyo yedu, zviri upenyu hwedu, zviri nzira dzedu, uye patakatsika netsoka dzedu. Sezvataimba tichiti we are standing on the holy ground. Kwete kuti we were standing, kwete kuti we shall stand, asi timire panharaunda idzodzo dzesimba reutsvene hwaMwari.
Saka takatarisana nechokwadi chiri Mwari kwatiri nhasi, uyezve tichiuya kuna Mwari kwete nezvandaiveri nezuro, asi sezvandiri nhasi, ndichitarisa kushoko raMwari kuti ribate neni, ritonge mirangariro yangu, ritonge mifungo yangu zvandiri nhasi. Ishe vatibatsire. Saka zita rake rinotaurwa pano kuti iye uchanzi ani. According to Isaiah, zvinonzi zita rake richanzi unoshamisa. Amen. Now, muchinda unoshamisa, gota, Mwari vane simba, baba vokusingaperi, uye muchinda worugare. Now tikatarira zvose izvi zvinotivonesa kuti madunhurirwa, kana zvikanzi ndiye the counselor, zvikanzi zvichireva kuti ndiye gota, zvichireva kuti ndiye Mwari une simba rose, baba vokusingaperi, muchinda worugare. Zvese izvi madunhurirwa kana kuti matitles. Now title kana ichipiwe munhu, apiwe zvisati zviri zvinoenderana nebasa rake. Toti se munyika tina president, tine maminister, tine ma-MP, tine ma-councillors, tine ma-governor. Vose ivavo kana akanzi governor, zviri kutaura kuti iye unombovani. Hakuna unopiwa zita kana kuti chidaidzo ichi chisati chiri basa rake. Saka pano kana achinzi iye uchanzi unoshamisa, zvinoreva zviri iye pakubata kwake nekuita kwake. Achiita rini nokubata rini, tiri kuunzwa mu the present tense, muna nhasi. Kwatiri zvanzi watapiwa uyu, zita rake rinoreva zviri iye, rinoreva zviri basa rake, rinoreva zviri kuita kwake. Uchanzi kana kuti unonzi unoshamisa. Amen. Saka simba rezviri zita rake rinoratidzwa koga kana tatarisana nezvinofanira kuva. Sana mureva tikati munyika tine hofisi huru inodarika chose ya president. Saka pane zvinoitwa nezita iroro kana kuti nehofisi iyoyo. Pane ma-presidential powers, masimba a-president. Kana akataura musimba iroro rekuti ndiye president, hazvina basa tose tinozviziva kuti mangwana izuva rechina, izuva rekuenda kubasa. Asi president une simba rekudeclare mangwana kuti public holiday. Ane those presidential powers, masimba anodarika zvose zvingava, anodarika kunyangwe zvakasimbiswa, kalenda yakatogadzirwa ichinzi mangwana izuva rokushanda. Saka simba rezita rake rinopfuura zvose zvingadai zvakaitwa. Amen. Saka zvino pano totarisana neiyeyu wakapuwa kwatiri kana kuti
kuti watapuwa nasi. Tiraramire, titaure, titarise muzuva redu nasi, kuti tapiwa unonzi unoshamisa, tapiwa ane zita rinoenderana nezviri iye. Amen. Saka munobona Mwari watinonamata ndi Mwari une simba rose, ndi Mwari ane sovereignty, ane simba rokubata. Saka Mwari unotendera, uye Mwari unobvumira kuti zvinhu zviitike muupenyu hwedu, kuti zviratidze kuti iye unombovani, zvionese zviri kubata kwake. Saka kana akanzi zita rake rinonzi unoshamisa, panofanira kuva nezvinoratidza simba rezita irero. Amen. Kana munhu akagadzwa, zvinomboreva muhurumende, akanzi ndi minister, anofanira kuchipiwa portfolio yacho kana kuti ofisi yacho yaanobata nayo saminister. Anokwanisa kuva minister wekudzivirirwa kwenyika, anokwanisa kuva minister wedzidzo, anokwanisa kuva minister weminda, anokwanisa kuva minister wemigwagwa. Saka kana apiwa simba iroro rekuti ndi minister hongu, but wapiwa kuti ndiye unoona zveutano. Saka maari mapiwa maruramire kuti atarise divi iroro reutano. Amen. Saka zvinozarurwa kwaari, kana zvinovuya kwaari kuti ademonstrate, aratidze zviri simba rake nekuita zvine chekuita neutano hwevanhu. Angova minista weutano asingatarisi, asina hanya, asingazivi, asingaoni zvine chekuita neutano hwevanhu. Saka kana iye wakanzi unoshamisa, Mwari unotendera zvino kuti pave nezvinosimbisa simba rake iroro rokuti unoshamisa. Muupenyu hwako Mwari haasati ari unoda kuti iwe uite zvekungoverenga pamusoro pezviri iye. Haadi kuti ungova unongonzwa pamusoro pezviri iye. Tsekera tapiwa kuti iyeyo unonzi unoshamisa. Nemhaka yei achinzi unoshamisa? Nekuti muupenyu hwedu nomukurarama kwedu munofanira kuva nokuratidzwa kwezviri kushamisa kwake. Nekuti ukava unoshamisa asingavonese, asingaratidze, asingasimbisi kushamisa ikoko, zvoreva kuti kwatiri rinongovawo zita risani riri rinoreva zviri iye. Ishe vatibatsire. Amen. Saka zvinonzi iye uchanzi unoshamisa. Saka Mwari unopfuudza muupenyu hwako zvinoita kuti zvisimbiswe kwauri iwe umene, uzvione iwe umene kuti Mwari unombovei kwauri. Mukayemuka Gideon, Mwari akamuudza akati, iwe Gideon uri murume woumhare. Akati, zvinooneka sei kuti zvakadaro? Zvikanzi iwewe nesimba riri mauri ucharwira Israel
kumawoko aVamidiani. Akati, ndichaziva sei, zvichasimbiswa sei kwandiri kuti ini ndichapfuura mberi nokubata basa iri. Ndopaakati ndoda kuunza dehwe, ndiri chete pano, ndoda kuti mangwana kana ndadzoka dehwe iri rive rakaoma, asi nyika pose pakatenderedza uswa hwose hwakazara nedova, nekuti usiku dova rinowa. Zvikaitika saizvozvo. Akati okay, ndazviona, asi ndoda kuti zvisimbiswezve. Ndakuda zvino kuti dehwe iri richiva ndiro rinonyorova nharaunda imwe yose yakaoma. Akauya mangwanani, akatora dehwe, akarisvina, rikabudise mvura yakazara mumudziyo. Akati zvino zvasimbiswa kwandiri kuti Mwari unondituma. Amen. Saka takadanwa kukunamata Mwari uyu ari kunzi unoshamisa. Takadanwa kuna iye unofanira kuva nezita rinoreva zvarinoreva kwatiri. Saka iye zita rake unoshamisa. Saka Mwari unopfuudza nomumupenyu hwedu nomukurarama kwedu kuti pave nesimbiso yezviri Mwari kwauri iwe senhunga munhu. Isava nyaya yokungotaurwa, isava nyaya yokungonzwa, asi zvinoreva shoko raMwari kuti kutenda kunouya nekunzwa, uye kunzwa shoko raMwari. Saka tinonzwiswa shoko raMwari nezveve dzedu, sezvinonzi tinganzwa sei kana pasina unotuma. Amen. Saka kana isu taunzwa kunharaunda dzeshoko raMwari, dzosika matiri kuti zive zviri Mwari. Kwete tingoziva koga kuti Mwari wakadero, asi zvoumba kutenda matiri kunoisa hanya muupenyu hwedu kuti tinoda kushonganiswa nechokwadi cheizvozvo zvatakanzwa. Hama ndiko kunamata kuri kwechokwadi. Tinoverenga mubhuku yaMatiyo zvinonzi namazuva iwawo, tarirai, vachenjeri vakabva mabvazuva vakasvika Jerusarema, vakabvunza kuti uripiko mambo wazvarwa, nekuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva. Saka pane chavakaona, chine chachaitendeka, chine chachaireva, chine chachaitaura. Havana kungozvitora senyaya yokungoti taona nyeredzi saka anofanira azvarwa shamwe. Havana kuti taona nyeredzi saka ichokwadi chekuti wazvarwa. But vakada kuenda kundobatanidzwa nechokwadi chavakanga vaona. Vakada kundobata zvokwadi iyoyo yakanga yataurwa nenyeredzi yavakaona. Ndo zvakaita Gideon. Akati zviripiko zvishamiso takanzwa isu kuti Mwari vakadzikinura madzibaba edu akavayambutsa pagungwa dzvuku sepanyika yakaoma. Zviripiko then zvishamiso zvake? Mwari vakamudza vakati mune simba mauri. Amen. Akati kana ari Mwari iyeyo tinozviziva kuti wakaita zvinoshamisa. Saka ndakuda kuti ndiise dehwe pano rinyorove panyika pakaoma. Wakuda kuona zvaanzwa nenzeve dzake kuti Mwari uyu ndiye muya. Amen. Nochikonzero Mwari paakasangana naJakobho akati ndiri Mwari wababa
Mwari wa Abraham, mwari wa Isaka. Amen. Kuti uzvizive kuti ndiri mwari, nyika iyi yauvete ndosimbisa zvekwauri zvandakamureva kuna baba vako, kuna Abraham nokuna Isaka. Saka Jacob anzwa shoko iroro, aana kuti zvaringana kuti baba vangu vakafamba namwari uyu, Abraham akafamba namwari uyu. Wakatora iwe akarimisikidza ipapo, akati zvino ichava chisimbiso chekuti kana muri mwari makafamba naAbrahama, muchafambawo neni. Kana muri mwari makaita naIsaka, muchaitawo neni. Saka ndakusiya pano dombo rinosimbisa nyaya yekuti imi ndimakabudisa Abrahama Mesopotamia, kunova ndiko zvino kwandiri kuenda. Kana muri mwari iyeyo, muchandibvisazve Mesopotamia mukandidzosa kuimba ya baba vangu, ndiko kuvakirei pano imba yakunamatwa kwenyu. Zvichavachibatsira. Amen. Ndiye mwari uyu, nekuti kwaari haana kuda kuti angova mwari, unongova mwari wengano. Amen. Ngatione pana Genesis 49. I'm sorry, it's Genesis 48. Verse 15. Genesis 48, verse 15. Akaropafadza Josefa akati, Mwari uya wakafamba namadzibaba angu pamberi pake, vana Abraham na Isaac, Mwari wakandifudza paupenyu hwangu hwose kusvikira zuva ranhasi. Mutumwa wakandidzikinura pane zvakaipa zvose. Ngaaropafadze vakomana ava. Zita rangu ngaritumidzwe kwavari namazita amadzibaba angu Abrahama naIsaka, vawande kwazvo panyika. Amen. Now, tinowisa pano pavhesi ya 15. Unoti panonzi akaropafadza Josefa akati. Amen. Apiwa vana vaJoseph. Saka iye unoropafadza Joseph. Aaropafadzi Joseph mune zviri iye Joseph ndochikonzero Mwari paakataura naAbraham akati nyika iyi ndakupa, asi Abraham akafamba somutorwa munyika yechipikirwa. Can you see? Zvikanzi ndichakuropafadza. Abraham haana kuropafadzwa maari iye amene, but ropafadzo yake yaiva pamusoro pevana vake. Andi munozviona? Ndochikonzero pachapter 15 Mwari achitaura naAbraham akati kuti uzive kuti ichokwadi chandiri kutaura kwauri, vana vako vachava nhapwa 400 years. Ataure kuna Abrahama pamusoro pezviri iye panguva iyoyo. Anotaura achiti, sezvandakuradza nyeredzi zvinozvaita vana vako, vana vako ivava vachava nhapwa 400 years, asi ndichavabudisa neruoko rune simba. Mwari unotendeka kuvana vaAbraham. Simba rimwe chetero nechizoro chimwe chetecho pana Jacob. Anoropafadza Jacob, Joseph, achiti, Mwari wamadzibaba angu.
uyo Mwari akafambwa pamberi pake na baba vangu Abrahamu na Isaka. Mwari akandichengeta pamazuva ose upenyu hwangu. Mwari akandirwira pazvakaipa zvose. Ngatinopafadza vanawo kuti zita rangu raAbrahamu neraIsaka ritumidzwe mavanhu. Ishe vatibatsire. Na saka zviri Mwari ndo zvinoshuviwa na Jacob kuti zvive pamusoro pevana ava. Isava nyaya yekuti vanzwe kuti Mwari akafamba naAbrahamu, vasaita zvokunzwa kuti Mwari akafamba naIsaka naJakobo, vasaita zvokunzwa kuti Mwari akafamba naJosefa baba vavo, asi kuti that very blessing simba rimwe chete iroro ribatewo mavanhu. Saka pano tinooneswa kuti watinopuwa uyu zvanzi zita rake rinonzi unoshamisa. Saka zviri kushamisa kwake aifanire kuva inongova nyaya yatinonzwa kuti wakaita zvinoshamisa. Nekuti hatisi kunzi takapuwa, zvanzi tapuwa. Hazvisi kunzi tichapuwa, zviri kunzi tapuwa. Saka iyeyo ari mupresent day redu, ari muzuva redu ranhasi, ari mumeseji yedu yanhasi, ari mukubata kwaMwari kwanhasi, iye unonzi unoshamisa. Ishe vatibatsire. Saka hatidi kungoita zvokunzwa pamusoro pezvake. Amen. Herod naiyewo wakazvinzwa kuti kwazvarwa mambo. Vachenjeri vabva mabvazuva ndobva anzwa nevachenjeri kuti wazvarwa. Ndobva asvedza vaprishita navakuru vezvinamato vaiva muJerusarema, akavabvunza kuti vanzwe, kuti anzwe. Vakamuudza. Amen. Iye akaudza vachenjeri akati, chiendai Bheterehema mondomutsvaka, kana mamuwana mouya mondiudza. Andi munoona akanzwa navanhu vakange vaona the sign. Avana kugara pasi vakatanga kunyora mabhuku ekuti panyika panofanire pazvarwa mambo wavaJudha, nekuti zveshuwa nyeredzi yacho taiona. Vakada kuenda kundobata chiri chokwadi chezvainongedzerwa nenyeredzi yavakaona. But we come to Herod. Herod haana basa nekuona, haana basa nekuda kuziva zvinobva paexperience yake iye. Haana kumbotsvaka kana kunzvera magwaro. Ngationei pazvakaitika pana Matthew chapter 2. Verse 4. Matthew chapter 2 verse 4. Akakokera vaprista vakuru vose navanyori vavanhu akavabvunza kuti Kristu uchaberekwepi. Vakati kwaari, Bheterehema reJudhea, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi. Can you see? Anzwa pamusoro penyaya iyi, akatsvaka vanhu vanonomutsvakira mumagwaro kuti ko unozvarirwa kupi. Hama dzedu vakatanga kutenda vaivapo mune rimwe guta reBharea. Vaiti kana vanzwa zvinhu vaizvitsvakira mumanyoro, mumagwaro, kuti nyaya iyi inorevei kwatiri.
nyaya ine zvokwadi ipi kwatiri, nyaya yakananga papi kwatiri. Anti munomona vanga vasingangonzwa zvoperera ipapo. But pano tinoona Herod anotsvaka vanhu vanoita zvokunzvera, iye haana basa nazvo. Haadi kuziva iye pachezvake, haadi kundogunzvaniswa neizvozvo zvaanzwa, haana kuenda kundotsvaka mumagwaro. Dai Mwari vaitibatsira ama tiverenge shoko raMwari, ngatiregei kungonzwa, ngativerengei. Amen. Zvinogunzvaniswa nemweya yedu muzuva redu. Saka aunganidza vanhu ava, naivo vakamuudza. Iye haana chokuita nenyaya yacho, haana chamugunzvanisa nezvokwadi iri. Anongonzwa vanogona kunzvera nokuverenga, vanomuudza kuti kuBheterehema oitei kana audzwa. Verse 8. Akavatuma Bheterehema akati, endai munonyatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Amen. Anti munoona unhu wake, atanga abvunza, vanhu vomuudza, iye haana kukama nezvataurwa izvi, haane kugunzvaniswa nezvataurwa izvi, hapana zvazvinoita kuupenyu hwake, hatisi chokwadi chekuti wagunzvaniswa nacho, asi kuti inyaya yaangomudzwa. Amen. Ishe vatibatsire. Amen. Vangani vanozviziva kuti Bhaibheri rinotudza richiti kana tikatendeuka, Mwari vanotikangamira zvakaipa zvedu. Kunyange zvinhu zvedu zvakatsvuka somuti mushava, kana tikauya kwaari anotishambidza. Vangani vanozviziva kuti maoko ashe akazaruka usiku huno, kuti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndikupei zororo. Asi vangani vanogunzvaniswa nechokwadi ichocho? Vangani vanoda kusonganiswa nezvokwadi yekukangamirwa kwezvivi zvavo? Bhaibheri rakatiudza richiti muchazadzwa nomweya mutsvene. Vangani vanoda kugunzvaniswa nezvakataurwa neBhaibheri izvi, kuti uchapiwa mweya mutsvene? Vangani vanozviziva kuti mweya mutsvene uriko? Vangani vanozviziva kuti rubhabhatidzo muzita raJesu nderwechokwadi? Asi vangani vakagunzvaniswa nazvo? Vangani vakaita semurume uya wakati, hei mvura chii chingakonesa ndibhabhatidzwe? Ndanzwa zverubhabhatidzo, ndaparidzirwa rubhabhatidzo, ndaona rubhabhatidzo, zvino ndaona mvura. Chindisonganisa nezvokwadi yandanzwa, chichiva chinhu chiri upenyu hwangu. Amen. Ande mubhuku yamabasa munoona zvakaitika ipapo. Is it chapter 8? Yebhuku yamabasa. Verse 24. Verse 34 rather. Vasavapostora chapter 8 verse 34. Muranda akapindura Firipo akati, ndinokumbira kwamuri kundiudze kuti muprofita unoreva aniko achidaro, unozvireva iye amene kana mumwe? Ipapo Firipo akashamisa muromo wake, akatanga parugwaro urwu, akamuparidzira Jesu. Amen. Muranda wakandasi aiverenga pana Isaya pataverenga paya.
pana Isaiah chapter 9 ndio paiverenga patiri kuverengawo madekwana ano. Akanzwa zvaitaurwa naIsaiah, hazvina kuda kungova nyaya kwaari, asi zvakashusha mweya wake. Akati ndianiko anotaurwa apa? Isaiah ari kutaura zvake iye here kana kuti akutaura zvomumwe? Kwai kubva parugwaro irwo rwaaiverenga, Filipi akamuparidzira Jesu akati kudzvaniswa zvino nezvokwadi yezuva rake. Nekuti parugwaro pana Isaiah pataverenga, paaiverengawo muranda wakandasi, pava pasingataure zvanezuro kana zvamangwana, zvaitaura kuti tapuwa nhasi. Saka kana zvine chekuita nanhasi, zvinorevei kwandiri? Ndobva audzwa the message of the hour. Jesu akauya akakwanirisa rugwaro urwu, akaudzwa kuti iko zvino tiri kurarama muzuva raitaurwa iri, tiri kurarama munguva yaitaurwa iri. Ndopaakaona mvura akati, hei mvura, chii chingakonesa kuti ndibhabhatidzwe? Haana kuti mozodzoka mondibhabhatidza gore rinouya. Haana kuti ndichazouya zvekare kana ndadzoka Jerusarema mouya mozondibhabhatidza, nokuti wakanga akunzvaniswa nechokwadi chezuva rake. Savachenjeri vakabva mabvazuva vakakunzvaniswa nechokwadi chezuva ravo, havana kuzvisiyira mangwana, vakasimuka vakaenda vakasvika Jerusarema. Tauya kwete kuti tichauya, tauya izvozvi kuzomunamata. Amen. Ama pane zvinoitika kana takunzvaniswa nezvokwadi yezviri Ishe kwatiri. Zita rake richanzi, zita rake rinonzi, zita rake ndi unoshamisa. Amen. Saka akati akunzvaniswa nazvo, haana kuda kuti zvive zvomumwe, akada kuti zvive zvake. Akati, hei mvura, chii chingakonesa kuti ndibhabhatidzwe? Filipa akati, kana uchitenda. Amen. Amen. Ndichadzokazve gore rinouya ndozokubhabhatidza. Kana uchitenda, tozoona vhiki inouya kuti ubhabhatidzwe. Awesome. Akati, kana uchitenda. Akati, ndinotenda. Ndokumise ngoro, ndokuburikira mumvura, ndokubhabhatidzwa. Chii chakaitika abhabhatidzwa? Let's read. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburuka vose mumvura. Iye Filipo nomuranda akamubhabhatidza. Zvino akati vachibuda mumvura, mweya waShe ukabvisa Filipo. Muranda akasazomuonazve, nokuti wakapamba rwendo rwake achifara. Amen. Wabhabhatidzwa, nyaya yaFilipi yakanga yapera. Chakambenge chaunza Filipi chikamubvisa. Iye akapfuurira mberi nerwendo rwake, asiri zvaaiveri nezuro, asi kuti wakapfuurira mberi achifara, achienda nenzira yake. Mwari kudenga vatibatsire. Saka Mwari uyu ndo mabatiro anoita. Unotendera upenyu hwedu, unotendera njira dzedu. Sekera Jakobho akataura pamusoro paMwari uyu akati, ndiye mutumwa akandirwira pazvakaipa zvangu zvose. Ndiye mutumwa akafamba neni mazuva ese eupenyu hwangu. Amen. Mwari iyeyo ngaropafadze vanavo. NdiMwari wandakakunzvaniswa naye. NdiMwari wandinoziva kubata kwake.
ndi Mwari wandinokwanisa kupfuudza mberi kuna vamwe. Amen. Wandinokwanisa kuti ndisiyire iri nhaka kune vanosara ndisisipo. Ndi Mwari unobata neupenyu hwangu so much that ndinokwanisa kuva kurudziro kuno mumwe wakabatwa nemisungo yakamenge yakandibata, kuti ndimuzivise kuti kuna Mwari unoponesa. Amen. Muranda uyu akati abva ipapo akaenda akandoudza vamwe kuti zviya zvataisiverenga pana Isaya ndasongana nechokwadi chacho nhasi, ndabhabhatidzwa. Amen. Ndagamuchira shoko iri, ndatenda mharidzo iyi. Amen. Ndiani nhasi unokwanisa kuenda akanoudza mumwe kuti shoko iri ndakarinzwa, shoko iri ndakarigamuchira, ndikaita zvarakataura, saka newewo unokwanisa kugamuchira shoko iri. No wonder tinopererwa, tinoshayiwa vanopupurira vamwe. Andi munoona simba rekupupura rinoshayika muupenyu hwedu. Maklasimets angu mangani andakapupurira nyaya yeruponeso urwu. Ishamwari dzangu ngani dzandakaudza pamusoro pekuponesa urwu. Vangani vandakaudza somusikana uya waisenzera mudzimai waNamani kuti dai iwe waiva kudiviro kwedu, dai iwe waiuya kuchechi kwedu, dai iwe waiuya kumharidzo yandakatendai, dai iwe waiuya kunjira yandakagamuchirai, nyaya yako iyi yaigadzirika iyi. Ndingaunza seiko ini ndisina kugunzvaniswa nezvokwadi yeThe Message yandiri kuti ndakatenda? Handina kubhabhatidzwa sezvinoreva message yandiri kuti ndakatenda. Handisi kuda kurarama nenzira inotaurwa nemessage yandiri kuti ndakatenda. Ndingaudza aniko? Ini sina kugunzvaniswa nazvo. Nokuti Gideon akati agunzvaniswa nezvokwadi yekushamisa kwaMwari, akaenda akanoudza vanhu kati nyaya zvino yanaka, nguva zvino yakwana yekuti tiende kundorwa navaMidian ava. Vanhu vakanzwa revival mavari, vakafara vakati ashuwa, tinoenda newe, tinoenda newe, tinoenda newe, tinoenda newe. Vakauya hombo vanhu. Gideon akati wataura neni unoshamisa. Wataura neni waita zvisina kumboitwa. Wataura neni waratidza chiratidzo chechishamiso. Saka iyeyo haaite zvinhu negumwandira ravanhu, unoita nenzira inoshamisa. Akati makawandisa pano. Apana here ari kudhauta adzokere kumba. Apana here akaneta adzokere kumba. Varipo here vanotya vadzokere kumba. Varipo here vachangowana vadzokere kumba. Vese vava vakabuda 1-1 vachienda, but vakasara vakawandisa kuti unoshamisa aite zvishamiso zvake. Amen. Zvikanzande kunomwa mvura. Amen. Akasara ane 300. Pazhuru nezhuru zvavanhu vakanga vauya, nokuti wakanga atenda mharidzo yaiye unonzi unoshamisa. Amen. Amen. Ama ndiye watakatenda, ndiye watakaunzwa kwaari. Ngatifambei musimba iroro, tigunzvaniswe nezvinoreva zita rake kwatiri. Zvinomboitikireiko kuti tanzwa shoko rake,
Zvinomboitikireiko kuti taratidzwa mharidzo yezuva redu tishayiwe hanya yekuti shoko iroro rive nezvarinoita muupenyu hwedu? Kudakara hama vatinosangana navo vari mumadambudziko tinovaratidza nokuvaudza nzira inoenda kun'anga. Tinovaratidza vanhu vanoziva nyaya yezvirwere izvi kuti vaende kunobatsirwa ikoko. Hatina reference yekuti watinonamata rugwaro runoti unoshamisa. Hatina reference muupenyu hwedu. Amen. Ishe vatibatsire. Kudakara vanoda kupendwa nzara tinongovatsa uyai tikupendei. Kunyangwe ndisingapenda asi dzako ndogona kukupenda. Vanoda kuti pazvimastara zvavo zvokurukwa uyai ndikuruke. How can we do it? Vanoda kuratidzwa nzira yekupawa tinovanongedzera kuti ndeyeyo. Varasika nekwatiri vari kutsvaka kunogara n'anga tinovaudza kuti n'anga yacho inogara apo. Ai Mwari vaitibatsira. Amen. Hauzi mukana here kwandiri kana ndaudzwa nyaya kuti n'anga iri kupi ndimuudze kuti haiwa nyaya yako haide n'anga but wauya to the right person. Shomusikana uya aiwaiva kunyika yokwedu iwe waipora pamaperembudzi ako. Chiko chiri kukutsvakisa n'anga. Kumbe kwangu hakuna rugare. Nokuti hauna kusonganiswa norugare rwacho. Ungapupurira sei kwari kunetseka nyaya yemasmall house iwe wakasungwa nesmall house futi? Ungapupurira sei kwakasungwa nemweya yokufeva iwe wakasungwa nemweya umwe chete iwoyo futi? How can you testify? Wakunzvaniswa nazvo kupi? Munoona zvinotiuraya, zvinotishayisa nyaya yokuti tikwanise kupfuudza mberi chiedza chatakagamuchira. Nokuti hatina kugunzvaniswa nesimba racho kana kuva nehanya yekugunzvaniswa nazvo. Varipiko vanaana vekare asina kuenda kunotsvaka kumwe achakagara muchechi all the years eushirikadzi wake achiti ndakaudzwa nomweya waMwari kuti uchauya Mesaya. Akasatsvaka imwe marriage, akasatsvaka rumwe rugare, akagara ari mutemberi. Varipiko vana Simeoni vakaudzwa nachiremba kuti kurwara kwako kuSimeoni tiri kukupa 2 days. Akati hakuna nyaya yakadaro, handione rufu ndisina kuona Mesaya. Amen. Dai Mwari vaitibatsira hama tisaita saHerodhi. Amen. Unozviziva kuti Mesaya unoberekwa. Unozviziva kuti kuBheterehema. Asi unozviziva nenyaya yekungonzwa navamwe. Iye haana hanya yekuti aende. Amma kana ukanzwa this message nekunzwa kuri kwechokwadi, vafudzi vari kumafuro havana kungonzwa nzwa zvarwa vakanzi chiendai muBheterehema muchandorwa rushishi. Vachenjera havana kungonzwa vakanzi chiendai. Nyeredzi yacho haina kuvasiya pavakaenda muJerusarema, yakavatungamirira. Haisi nyaya yokungonzwa, inyaya yekugunzvaniswa nazvo. Zita rake richanzi unoshamisa. Saka Mwari anotigunzvanisa nezvinoita kuti zita iroro rive rechokwadi kwatiri. Hatidi kungonzwa nezvaro, hatidi kuti tingoverenga nezvaro. Rinofanira kuva chokwadi kwatiri kuti Mwari uyu zita rake rinonzi unoshamisa. Amen. Roma chapter 4 verse 18 and 19. Roma chapter 4 verse 18. Wakatenda netariro pasine tariro kuti ave baba vamarudzi mazhinji, sezvakanga zvarehwa zvichinzi, rudzi rwako ruchadaro. Haana kushayiwa simba pakutenda,
achifunga muviri wake wakanga watofa hawo, zvaaiziva namakore anenge 100 nokufa kwechizvaro chasara. Thank you. Kwa Abraham akatenda netariro pasina tariro. Ana kushayiwa simba pakutenda. Nokuda kwekufa kwechizvaro chasara. Nokuda kwokuti naiyewo nasara wacho vakange vakwegura. Amen. Nemhaka yeyi. Nemhaka yekuti wakatenda kuna iye unodana zviripo sezvisipo. Amen. Sei wakadaro? Nekuti iye wakazviratidza kwaari akati ndini El Shaddai, ndini wamasimba ose. Sei wakava nokutenda ukusara? Nekuti zuva iroro akaona varume vatatu vachiuya vachitaura naAbhurahama, akanzwa shoko raMwari, akati zvingava seiko kwandiri? Iye akaudzwa newaiva mutende, aiva kumukova wetende, zvikanzi hakuna chinhu chakaoma pamberi paMwari. Anzwa izvozvo kuti hakuna chinhu chakaoma. Nemhaka yeyi? Nemhaka yekuti uyu unoshamisawo. Amen. Ndiye unoshamisa, hakuna chakaoma kwaari. Akatenda netariro pasina tariro. Haana kupera simba kunyange mazuva akanga achienda. Wakararama nekutenda. Nekuda kwokuti unoshamisa wakanga auya on the scene. Kana unoshamisa wauya, zvoreva kuti zvinoshamisa zvoitika. Amen. Chisina kumboitika zvino choitika. Nekuti zita rake zvaunonzi unoshamisa. Ungashamisa seiko kana pasina chinoshamisa? Zita rake ringagova seiko kana pasina unhu hwezita iroro unoitwa imparted patiri? Unoitwa chikamu choupenyu hwedu, unoitwa chikamu chokurarama kwedu. Kunyange akanga ane 100 ramakore, unoshamisa paakauya wakakwanisa kuva nomwana iyeyo. Genesis 15. 13 and 14. Genesis chapter 15 verse 13 and 14. Genesis chapter 15 verse 13. Akati kuna Abraham, uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo, vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ana 400. Asi ini ndichatonga rudzi urwo vachashumira. Pashure vachabuda nepfuma zhinji. Thank you. Israel vakava nhapwa 400 years. Vakatambudzwa those 400 years. Vakasaziva nyika yokwavo for 400 years. Vakasava vagoverani vepfuma yezvaiveri zvavo for 400 years. Asi nzwisisai, varasvikirwa zvinhu zvaitafanika ndo hwatongowa upenyu. Sometimes muupenyu hwedu tinosvika pakugamuchira situation yekuti saka ndo yangowo nyaya yacho. Ani munobona? Ndo zvatiri kuita nevirus iriko. Takuti ndoda the new norm. Kwatiri zvatonoma kuti kuve neCovid. Zvotogamuchirika kuti zviriko. Amen. Anti munobona? Ndo kurudziro yatinopanana. Kunyange munhu akarira HIV positive, ndozvongoti ndo zvatopo, ndo hwatoo upenyu, chitongozvigamuchira, ndo the new norm, ndo zvatopo. Asi anoda kukuudzai, zita rake rinonzi unoshamisa. Amen. Maperembudzi chirwere chisingarapiki.
kana chatopo chako. Andi munobona ndo zvaiveri Naamani. Haana kubviswa pakuva mukuru wehondo nokuti aita maperembudzi. Haana kuti motwa rengi rake nekuti aita maperembudzi. Akanzi iwewe ndo zvatongopo, uchazongofa kana nguva yekufa yakwana. Takungokusiya uri mukuru wehondo nokuti ndo zvatoo upenyu hwako. Asi musikana uya akamuudza akaudza mistress wake akati, dai tenzi wangu aiva kunyika yekwedu. Izvi zvamuri kuti zviri normal izvi kwedu uku zviri abnormal izvi. Azvigari zvinopera izvi. Anti munobona amatakatenda maricho isi mangotiita nhapwa kune all situations. Takatenda kune watakapuwa anonzi unoshamisa. Amen. Zvilipiko zvishamiso zvake. Kuti ngeungogamuchira nokungoraramira tichingova nhapwa pachimwe chimwe chimiro. Amen. Ndo zvakaita Israel. Kusvika Mozisi paakasvika kwavari akaona mumwe achitambudzwa nemuIjipita, akatora muIjipita akamuuraya. Mangwana akaona futi uya waakapukunyutsa kumuIjipita akurwa futi nehama yake. Ndo zvayo zvangonoma. Kana ndisingarohwe nemuIjipita ndinge nchirovawo mumwe wangu. Ati munobona. Saka vakuda kuparadzaniswa naMozisi kuti musarwa imi muri hama. Zvikanzi saka wauda kundiita zvawakaita muIjipita wakauraya nezuro, ndiani akakuita mutongi iwewe? Uda kundiudza zvakadai so kuti zvakazoti iwewe ndiwani iwewe? Uda kundiudza kuti shoko raMwari rinoti zvakadai zvinoitika? Ndiwani uda kundiudza kuti ndinofanira kupfeka nomutoo wakadai? Ndiwani uda kundiudza kuti handifane kuita zvakadai nemusoro wangu? Because that was the new norm. Yekuti tingori nhapwa, tinogara tichirohwa. Saka munhu anogara achirohwa, mari munodyarika nyaya yekungorohwa iyoyo. Kudakara wanosongana naye achida kumurovawo futi. Ndo unhu wacho. Can you see? Ndosvikozo chingokurudzirwa kuti garai zvakanaka. Haikona kurova mai, haikona kurova adzimai. Vana vakakura vachiona mai vachirohwa, kana ivo vakura vanonga tingofunga kuti ndo zvinoitwa mukadzi ndo kungorova. Handi munozviona? Akakura achiona mai vasingateereri baba, vachiita zvavanoda nenguva yavanoda. Naiye kana aroorwawo futi ndo zvanenge achinoita izvozvo. Nokuti zvaakakura achiona ndo new norm iyoyo, ndo zvinongova noma. Saka zvakava noma kuvaIsraeri kuti tinogara chingorohwa, kana nesuwo tinonge chingorova nawo futi. Nokuti kwavari muIsraeri aiva munhu wokungorohwa. Hakuna waibvunza ukaona muIjipita achirova muIsraeri. But Mozisi auya akati izvo hazviitwe mani izvi. Vakatopesana Mozisi vati kuti wada kutiita zviri izvi. Ndiani akakuita mutongi wewe? Ndiani akakuudza kuti atiite zvatinoda pano? Ndiani akakuudza kuti atipfeke zvatinoda pano? Ndiani akakuudza kuti atigerwe zvatinoda pano? Ndiani akakuudza kuti atifambe zvatinoda pano? Uda kuita mutongi iwo pakati pedu. Vakanga vasumba neunhapwa, asi nekuti iye unonzi unoshamisa. Mozisi akachimudza meso ake akaona gwenzi richipfuta, bhati rakanga risingatsve. Nemhaka yei unoshamisa? Yet calm down. No. Akaisa ruoko rwake muchifuva rukaita maperembudzi, akarubudisa akarudzvoserazve rukadzokere kuita zvakanaka. Akatora tsvimbo yake akaikanda pasi ikaita nyoka, akandoibata nerumhinda rwayo ikadzoka kuita tsvimbo.
nekuti wakanga asongana neanoshamisa. Zita rake richanzi unoshamisa. Amen. Wise. Mwari wokudenga watibatsire. But Israel was too much. Vanga vakagarisa mune zvinhu kudakara zvaida iye unoshamisa. Mose akaenda kwavari akavatora akati uyai ndidemonstrate zvinoita unoshamisa. Pakuda kuitwa chinoshamisa pano chokuti Egypt ndo yakanga iri super power yezuva rayo, but kwakuitwa chinoshamisa nekuti unoshamisa is now on the scene. Amen. Amen. Ama panoitwa zvinoshamisa mukati muupenyu hwavana vaMwari nekuti unoshamisa is on the scene. Hazvina basa takuriramo, hazvina basa takagaramo, hazvina basa takararamiramo mune zvinhu zvinongova utera hwenyika, but unoshamisa is now on the scene. Hey. Yes, Lord. Kuparadza zvose zvatinofunga kuti zviri normal, shoko raMwari chiti zviri abnormal. Zviri abnormal kuti Israel vakanye zvidhina. Zviri abnormal kuti Israel varove vachiitwa nhapwa, but vangu vangozvigamuchira. Hama, it's abnormal kuti munhu anzwe shoko raMwari wokoniwa kutendemuka. That's true. It's abnormal kuti munhu azviziva kuti anofanira kubhabhatidzwa arega kubhabhatidzwa. It's abnormal kuti munhu anzwa kuti kune mweya mutsvene iwoshayiwa hari vanokuva nemweya mutsvene iwoyo. Ndio zvaita Israel, but hama takapiwa message of the hour. Zita rake rinonzi unoshamisa. Unoita zvinoshamisa muupenyu hwako, unoita zvinoshamisa muimba yako, unoita zvinoshamisa mukurarama kwako. Zita rake richanzi unoshamisa. Ndiani wakashonganiswa naye? Hama, ushongane naye ukadzoka wakadaro, aushongane naye ukararama futi nenzira imwe cheteyo, nekuti iye unonzi unoshamisa. Nokuti akati asangana neunoshamisa, Mose akadzokera kuna Jetero akati nyaya yekufudza nguruve yekufudza mombe panapa yapera. Koinda vaMozisi anga akutoinda izvozvo, nditendere ndieni. Amen. Nokuti ndasongana neunoshamisa. Amen. Jacob akangozvinzwa maari kuti andifanira kudzoka kuimba baba vangu. Akaenda kuna Rabhani akati, baba, ndafunga kuti ndidzokere kuimba baba vangu. Zvikanzi aiwa, ungangodzoka seko usina chaunacho, chimbogara pano. Ndobva agara achingosevenza, but one day unoshamisa wakasangana nawo. Mutumwa uya wakasangana naye paBheteri akati, ndini mutumwa weBheteri, ndini Mwari weBheteri, simuka iko zvino udzokere kunyika yababa vako. Haana kuenda kuna Rabhani ipapo nawo. Handi munovona varipoda kunobvunza mbuya, vanobvunza vasekuru, vanobvunza kumusha, ndotendeuka here? Saka zvino kwandiri kugara, kwandiri kusenzera uku kune vanhu vanonamata, saka ndotendeuka here? Haana kuenda kuna Rabhani kunobvunza. Akasimuka akaenda kuvakadzi vake akati, uyai pano titaurirane, pano ndasangana neunoshamisa, handicharamba ndigere pano pamababa venyu panapa. Ini ndakutenda izvozvo kana tikasarai. Amen. Haana kuwanyengetedza zvino manje mukandirekera, saka ndoenda hangu ndindega, ndandachandibikira munzira. Akati ndakuenda, imi torai sarudzo yenyu, kana muchida kusara sarai. Ndasangana neunoshamisa, handirambe ndiri pano. Vakati vakati tinosarire pano, wakapafuma kuna baba vedu vakadya vakaipedza, atisiriwe pano isu tichaenda newe. Now let's go. Hapana akaenda kunooneka, vese vakaenda. Amen. Ndokuti wakanga asongana neunoshamisa. Amen. Petro wakare akaredza usiku hwose, hakuna chaakabata. Akaita masitera wose namatirikisi ese aneko
unoone demba rimwe chete. Asi unoshamisa akati asvika. Amen. Akati utamburireko. Chimbondipa bhoti rako iri ndiriitise basa raJehovha. Imbondipa bhoti rako iri ndirishandise mabasa rawamasimba ose. Ndipe bhoti rako iri ndirishandise kubasa reunoshamisa. Amen. Akaparidza ari mubhoti imomo. Vakanzwa shoko vakarinzwa. Akati now ndapedza kushandisa bhoti rako iri. But the good thing is, bhoti roro raishandiswa na iye unoshandisa. Amen. Apedza kushandisa bhoti. Akati chipinda ukande rutare rwako diviro. Zvikanzi haana experience yamboziva kuti hakuna chiriko. Wova hapasina. Wova hadzifidhe nguva ino. Handi munoona. Wova hachiite congregate. Hadziungani dzichidya munguva yakadai ino. Amen. Ashine kuti mazvitaura imi ani zita rake richanzi unoshamisa. Amen. Ndobva akanda rutava. Wakabata hove dzakabvarura mambure. Wakabata hove dzakada kunyudza bhoti. Nekuti akanga apa bhoti yake kuna iye unoshamisa. Why don't you give your life kuna iye unoshamisa? Chinoshamisa zviitike. Nokuti unoshamisa ari mumba mako. Shona tibatsire. But the problem with us, nongoudza zvinhu zvenhando mudzimba dzedu. Tinoudza zvimafirimu, zvimadhiagramu, zvimaprogramu, zvisiri izvo mudzimba dzedu. We expect kuti zvinoshamisa zviitike. Sitaudza zvinhu zvisiri izvo mudzimba dzedu. Hatina nguva yeshoko raMwari mudzimba dzedu. But bhoti yamboshandiswa naiye unoshamisa. Akati aitora adzokera nayo mumvura zvinoshamisa zvakaitika. Amen. Shiva tibatsire. You remember on that other day again? I think John chapter 21. Let's just go there more. Verse 6. John chapter 21 verse 6. Akati kwavari, kandai rutava kurutivi rworudyi rwegungwa, mugowana ipapo. Vakakanda vakasagona zvino kurikweva nokuwanda kwehove. Zvino mudzidzi uya waidikanwa naJesu akati kuna Petro, ndishe. Ipapo Simoni Petro wakati achinzwa kuti ndishe, akasunga nguo yake nokuti wakanga asina akazviwisira mugungwa. Asi vamwe vadzidzi vakauya negwa vachikweva rutava nehove, nokuti vakanga vasi kure nenyika, asi makupiti anenge 200. Zvino vakati vasvika panyika, vakaona moto wamazimbe waveswa nehove yakaiswa pamusoro pawo nechingwa. Jesu akati kwaari, uyai nedzimwe hove dzamakabata zvino. Simoni akakwira mugwa akakwevera rutava panyika rwakanga ruzere nehove huru 153. Asi kunyangwe dzaiva zhinji dzikadai, rutava haruna kubvaruka. Amen. I just wanted that part. You remember Peter paakatanga kubata hove paya, kwai mambure akabvaruka.
Amen. This second occasion, Ishe unozviradza kwavari vakabata hove huru dzakawanda, asi mambure haana kubvaruka. Nemhaka yei unoshamisa akanga asvika. Amen. Ishe mudenga vatikatira. Rimwe zuva vari mugungwa, Ishe Jesu akavati, endai nyambukai birai mhiri. Vari pakati pegungwa, mhepo yakavhuvhuta, chikepe chikada kunyura. Vakatambura vari imomo, but vakachimudza meso avo vakaona chishamiso, munhu achifamba pamusoro pemvura. Amen. Vakaona unoshamisa achiita zvinoshamisa. Asvika pedo navo akati kunyarara nekudzikama ngazvivepo. Mhepo ikanyarara, pakava nechishamiso. The other time aiva mugwa navo, but wakanga avete. Wakaipa akatora advantage yekuti avete, but hama azvishandure kushamisa kwake. Amen. Vakamumutsa akati, ko munonyunyutireiko? Akati, kudzikama ngakuvepo. Mhepo yakaziva nzvimbo yayo, gungwa rikaziva udzamu hwaro, pakava nokunyarara. Mwari wokudenga vatikachena. Rimwe zuva akasvika patatu paine dambudziko rorufu. Maria naMarita vachichema, hanzvadzi yavo yafa. Vakati, dai muri pano zvigare zvisina kudai. Asi akavabvunza, mamuisepiko? Zvikanzi, tatomuviga wotonhuhwa. Zvikanzi, bvisai dombo. Amen. Paakamudaidza, zvakaita semazuva aya aimudaidza ari mune imwe room, iye ari mune imwe room. Kwai akabuda mugwiro wamuka, nekuti unoshamisa wakanga asvika ondisini. Amen. Paiva nomumwe waiva bofu, akazvarwa riri bofu. Amen. Chiremba anokwanisa kukuudza kuti problem yako ndeyekuti wakangoberekwa wakadaro. Hapana zvazvingaitwa, ndozvounotori. But nokuti unoshamisa akanga auya, vakazobvunza vakati, ko zvakamboitika seiko kuti aberekwe riri bofu? Akatadza here kana vabereki vake? Zvikanzi haisi nyaya yekuti vabereki vakatadza, asi zvaida kuti unoshamisa azikamwe kuti unoshamisa. Zita rake richanzi unoshamisa. Amen. Mwari unotendera some situations dzipfuurire munzira yedu. Unotendera zvimwe zvinhu zviitike nenzira yedu kuti aratidze zviri simba rake. Nekuti iye unonzi unoshamisa. Amen. Tichipfiga ngativerenge rokupedzisira Roma chapter 5 verse 20 ne-21. Roma chapter 5 verse 20. Murayiro wakapindavo kuti kudarika kuwande, zvino zvivi pazvakawanda, nyasha dzakawanda nokupfuurisa, nokuti zvivi sezvazvakabata ushe parufu, saizvozvo nyasha dzibate ushe nokururama, zviise kuupenyu husingaperi naJesu Kristu Ishe wedu. Amen. Kunyange zvivi zvakawanda, seiko zvakamowanda? Nokuti hama iye unoshamisa. Dai chaingova chimwe chete, taiti pamwe zvinongowo zvakareruka. Asi hama, zvivi zvinokwanisa kunge zvakakuputira, zvakakusunga mbira dzakondo,
zvakakunyudza mumvura yezvakaipa, zvakabata mirangariro yako, zvakabata meso ako, zvakabata maoko ako. Ishe vatibatsire. Unoziva zvivi zvinokwanisa kubata munhu. Kudakara meso anoitwa nhapwa, dakara haakwanisi kudarikwa nezvimwe. Zvivi zvinoita munhu nhapwa. Kudakara maoko anoita namwa. Haugoni kuswedera pane chinhu chikareka kunamira maoko mako. Pinda mbama munhu, maoko ako anenge anamirana nezvirimo. Wobuda uine chawakabata. Tsoka dzinoitwa nhapwa hadzigoni kugara panhu pamwe, sekutaura kwomuparidzi, kwai tsoka dzeuyo usakarurama pane imwe nguva dziri munzira dzomumusha, pane imwe nguva dziri mumba, dzichingomanya-manya pose pose. Maoko paangosvika anongobvapo anamirana nezvinhu. Meso paangosvika anosvika angoona nezvisingafaniri kuonekwa. Zvivi zvawanda, asi nokuti unoshamisa, ama nyasha dzake dzinowanda kuti dzitibvise pane zvakaipa nekusarurama. Ishe vatibatsire. Zita rake richanzi unoshamisa. Achatipa rugare, achatipa mufaro, achatipa kuyanana, achatipa tive neunhu usingatsvake kurwa, usingatsvake kupesana. Dai Mwari vakatibatsira. Amazvivi zvinombosunga mukati meupenyu hwedu, kuti pandomuka kusende timbotsvaka chii chandingaita kuti tipesane pano, chii chandingaita kuti zvisangoramba zvingori normal pano, chii chandingaita kuti pashayike rugaro pano. Rimwe gore tichiri kuchikoro takatamba bhora netimu yandayokusve paSt Mary's Mission. Takatamba netball netimu yakabva kuzengeza kumain zengeza. Saka zvaitwa kuti kana muchinge mapedza kutamba bhora, vamwe vadyiwa, vamwe vahwina, asi hatiudzene takagumbuka, tofanira kuenda tichifara tese. Saka timu yese yebhora yaifanira kutoita kwaya futi. Saka mapedza kutamba bhora nemakwaya moimba. Saka timu yekuzengeza yakapedza kutamba bhora, vakaimba rwiyo rwavo. Timu yedu yepaSt Mary's ikaimbawo rwiyo rwayo. I still remember teacher yeyo akabuya nevasikana vachitamba bhora. Akati mukadzi ane godo, mukadzi ane godo, tora ndiro kuti gwegwendere, kuti pamurume, kuti kwa ndashaya nditi tokonyo ndiwane mafambiro. Kungotsvaka zvinhu zvinoita kuti ndingotokonywa ndiwane matauriro enyaya dzangu. Ndizvo ndakagumbuka nokuti vakandidai. Zvivi zvinenge zvabata. Asi unoshamisa ndiye watakadanirwa kwaari. Amen. Unotisunungura. Amen. Muprofita waisimbisa nguva yose achipasa shoko raMwari akati kutenda kunokupa kuti kunyange dhokota akakupa 3 days dzekurarama, iwe unotenda kuti hazvisizvo. Amen. Kunyange dhokota akakudza kuti chirwere hachipere chine chichiberekerwe, iwe unotenda. Hazvina basa chakauraya vatete, hazvina basa ndechemumhuri. Ishe vatibatsire. Asi iwe unosunungurwa. Amen. Izviro kwazvo kuti hama tinogara nhaka yezvinhu zviri vedzinza redu, tinogara nhaka yezvinhu zviri vemhuri yokwedu. Zviripo zvimwe zviri noma kumhuri dzokwedu. Hamushamisike mukaona mumwe achifamba nenzira isiriyo, mukada kuzvitevedzera, munoona vatete vacho ndozvavakaita. Mupfuura mberi muona kuti vatete avo futi ndozvavakaita. Mupfuura mberi muona vatete avo futi ndozvavakaita. Handi munobona.
baba wacho anga ine barika, sekuru wacho anga ine barika, ravanochitevera nevazukuru vanyu vamwe, unongoona zvinhu zvebarika, ndezverudzi, ndezvedzinza. Asi kana iye unoshamisa asvika, anotiparadzanisa nesimba rose redzinza, anotiparadzanisa nesimba rose rinobata mudere yedu, nokuti iye unoshamisa. Mwari wokudenga vatibatsire. Usaitwe nhapwa, usaitwe musungwa wezvinhu zvinongodzi ndo zvatopo. Razaro akanzi ndo zvatopo, atofa, tatomuiga, akutondiwo, ndo zvinotopo, ndo the normal. Asi Jesu akati bvisa ibwe. Madekwana ano Ishe vanokwanisa kubvisa ibwe mukati muupenyu hwako. Usunungurwe pasimba redzinza rokwenyu, pasimba rechiberekerwe chako, pasimba reupenyu hwaunoraramira uchitadza kubva mukati mazvo. Shirega kuita saHerodhi wekare akangotumira vanhu, endai munondinzwira. Ama ndo zvatinoita pane dzimwe nguva, tinoda vamwe vangotitendeukirawo ikoko, tinoda vamwe vangotinamatirawo ikoko. Iwe haudi kugunzvaniswa nenyaya yoruponeso uyu, haudi kugunzvaniswa nomweya mutsvene uyu, unoda kuti zvinguwo zvevamwe, shuwa kuuya kuchechi kuzongoperekedza vamwe. Vamwe vauye vabhabhatidzwe uchingoperekedza, vamwe vauye vazadzwa nomweya mutsvene uchingoperekedza, vamwe vauye vadzikinurwa uchingoperekedza, vamwe vaimba vaone ruponeso iwe uchingoimba navo kuti ivo vaponeswe sara wakadaro. Amasunganishwa naiye unoshamisa. Ita savachenjeri vakabva mabvazuva, usaita hunhu hwaHerodhe. Mwari wokudenga vatibatsire. Tikasimuka.